What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So, nasindawuya nenyaya Sisi Doreen. Sisi Doreen is a sister to Katie. If you don't know Katie, and izutu kurarama munyika ipi, Katie anovhumburodza, Katie anoshaudha pa Facebook. So, sister ya Katie anonzi Doreen ane mwana ari disabled anonzi Dimple Boy. So, last year I think vanhu vakambomitra star party karaiza mari yakawanda zvikanzi nevanhu atengere mwana wheelchair chichi aite take care of mwana. So now Doreen adzoka ane problem yekuti ari kuti adzingwa paanogara hasisina mari yekubhadhara rent, and vanhu vanobva vabvunza mibvunzo yakawanda kuti imimi maishaudha maititi mutiti he maititi warigara kudema zvazodai but maakutambudzika muri kujoni uku, and iwe uri kuuya uchikumbira mari kuvanhu, kuhama dzako dziri kudi udzikumbira mari. Vanhu vobva vazoya futi vobva vazoti hama dzacho haugoni udzikumbira mari because unongoshaudha hama dzacho, unenge uchingoshaudha vanhu vese, unenge uchingoshaudha. So also issue iripo ndeyekuti iye ari kuti hanzi haasi kukwanisa kushanda because ane mwana ari disabled, anozvifambisa sei, ndinokwanisa kuita mahouse calls chichi. But for now, mari yaari kubhadhara yerenti adzingwa sofa paanogara, saka ndoda kuti muone paanga achitaura akatogara panze kuratidza kuti hazvina No, I'm already out with the kids. I'm not inside. Ask him. Okay, then you're not inside. Yeah. Sure. You can check it. Sure. No, I'm already out with the kids. I'm not inside. Ask him. Okay, then you're not inside. Yeah. Sure. You can check it. Sure. kune vachamubetsera Doreen, mubetsere zvekuti adzidze awane chidzidzo out of it, because unorarama sei nezvinhu zvekungobatsirwa zvekukumbirwa. Of which also she's married, saka tikuchaizwa kuti murume wacho no ari kurongei, saka unorarama uchisvika kupi nezvekupema. Kana zvanetsa bhete kutodzoka kumusha utoita restart your life. Inini ndo maonero nepfungwa dzangu. Comment down below what you guys think.